6 minutes past 9 paka mu studio Papa Isabel ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kunetsa dziri kupisaka muchirongwa Bozhongora segment nasuno icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya pa concession yandoda kutaura panguwa ino muri yeZimbabwe iri kuitika yekuti izvo kune murume akagara nemukadzi wake ahana kuzati mukadzi auya ine pamuviri ende mukadzi wacho akagaragara woti ndatumirwa mari nehama dzangu akagaragara ndiye mari uzotumirwa nehama dzangu dzasvika pakazoitika pata murefu pata mupfupi mazuva maviri matatu adarika awo pasvika murume achiti auya kuzotora mwana ani 5 years murume akadzingirirwa nevanhu mapurisa achinzi mbavha kusvika yaenda kumapurisa murume achisvika achitaura achiti kwete andisi mbavha dzikamisai hana dzei ndabwera zatakura mwana wangu yaya kuzotora mwana wangu mwana ne 5 years ndiye upi ndiye mwana iye akazvarwa pamba pati mukadzi akaene pamwe ende nguva dzainzi mari iri kuuya ichibva kuhama dzangu yaitotumirwa namai vechi namai vemwana yatumirwa nababa vemwana yatumirwa baba vemwana chinochikomba chinochikomba asi zvakazodaiwa nemukadzi hodhodi okay bata ipapo ndine update ndine nyaya yekumberengwa zvakare sori mberengwa taramba tongodzokorora ikoko mberengwa iri kubika ka yauya zvakaipa panonzi pachaza shops chaza business center pane mashopu akawanda apo munopaziva vagari vekumberengwa murume anetsa nokutenderera achitenga ne$10 imwe chete $10 singaperi pamunongoita maminetsi $10 aichawanika ende muno muchinja iri iyoyo varipo vakasvika pakutonyora neserial number kungozoita maminetsi mukashbox apachisinga asi pamunosara imimi $10 aichawaniki can't get hey $10 imararini inenge chikotenga chete achitenderera pamashops uyezve tine nyaya yatiri kutsvaga kuti tibate mukuru wezinata mukuru wemagodobori nemaprofita nyaya yanetsa yekuti izvo mwanga nemaprofita vanopiwa mushonga neurombo hwokunzi enda unorara namai vako enda unobata mwana mudiki enda unouraya munhu pavari kugara pasi nemagodobori vachitaura navo zviripo here pamutemo kunzi unonzi iwo unowana mushonga kunzi enda unorara namai vako enda unouraya munhu enda unobata vana vadiki enda unouraya vana zviripo here kana kuti dzanjere nepfungwa dzemagodobori dzekutsvaga yes kana wakapiwa bepa yes rokuti unenge uchita basa iri anditi pane here mitemo inokugaita uyu mutemo wokurombesa vanhu mutemo wokubatisa vanhu chibharo mutemo wokuti mwana achangozvarwa anotwa naye bonde mwana kuna amai vake baba nevana vavo chinova chinhu chisi pamutemo wenyika kumatare avo ivo pamutemo wavo vazinata zviriko here kumunhu vakapa bepa pamutemo wavo kune vanenge vachida kusvitsa nyaya pachimuti Baba Isabel munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 namba idzi hadzipipwe namba idzi hadzitangwe padziri ukangonza kuti ndibhosho wakutotsudzura usafona neprivate number dzimwe dzenguva patataura pane zvatisina kunzwisa zvandoda kunzwisa hadzifoneke bheki ndoda kuti ndisvike ipapo saka mwana wese pachimuti rambai makabata mushure menhau patichabva kabviri kuitika mukati nakunja kwadziko raZimbabwe kuburikisa kana mfeso mutundi washangani pabodzi kana sutu Baba Isabel vanenge vakunyudza gejo pata chimuti kukanyemba Baba Isabel zvikanzi tani mbale kanyemba pabodzi kana Bozhongora ndipasire nkoni moni kumkazi wangu pabodzi kana wana watu James John Joyce na Bezel na wense aninidziwa ndine mosquito pa kona soko kanyemba chakabatwa chimuti kukanyemba Baba Isabel mosquito yei mbudu ayo iyo ndino kupinza bisika paino kurumaka yosumuka zvozvirova 2 minutes unozvirova kusvika wati baba mosquito pa kona soko kanyemba kuritaniko like Papa Isabel are you ready kuti mudzi Bozhongore ndechipiko chamuri kutanga nacho nhasi like zanikatibve kuti Baba Isabel vakati batireko muchirongwa chanhasi hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po Rikiti vo 4 minutes to 10 nyudza igejo
icho kwadimbo lya Zimbabwe ndilimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinoziva Zimbabwe munenge makabata chimo chemuri mukati mekufamba nacho kuti zvikwa zvakanaka pakufamba pakutenda. Nokuti nepfanyiro yenyemuri yeZimbabwe yakapakata yakabata zviri kuendera mberi. Kana ari mutauro yakadirwa yese muri yeZimbabwe. Makona mana ese yenyika yeZimbabwe. Hapana patisingabate chikonzero tenge takachibata kuti munhu wese anzwe zviri kuitika matima nawose yenyika ino. Reva ndivene ngopinda muzukuru wasekuru. Paka. Mapindira papi. Gwanda. Je kwavatu. Chakugwanda chino kuti chani? Papa nyendula kutaura panapa iri kusuwisa. Inyaya inorwadza. Kune ambuya vaizikanwa vari Godobori vakafa vaine makore ngwandaiwo 87 years kuberekwa. Mbuya avo vanga vari Godobori but vainyanya kubatsira nyaya dzekuuchika 1, nyaya dzekuponesa senyamukuta 2, 3 nokubatsira vana vanenge vakazvarwa kupera muviri, kupisa muviri, kurwara nenhova. Vaizikanwa nyadzo kutambira kubva pokuti pamuviri pari kubata vana vazvarwa kuzvarisa pamwe chete nekuzorapa vana vanenge vachikati mekurwara vacho. Nhova kupisa muviri kuperekedzeka ukaenda ikoko zvaitopfudzwa chikonzo icho kwadi vaitorire mbiri yekurapa. Mbuya avo vakazorwara, mbuya varwara vachibva vafa. Mbuya ava vari mukati mekugara mukati menzvimbo yemugwanda umu. Musha wavo wanga vari mukati menzvimbo inonzi kuWestern Nikison but vane imwe nzvimbo yavaigara wanga chitorine famu asi vachigara kuri kumaplaus. Vagara kudaro muri yeZimbabwe vafa. Tinozviziva pachivanhu chedu muri yeZimbabwe kana kwaitika rufu vanhu tinochemedzana kunyanya kumamisha vanhu vandikwanisa kutobva pa 20-30 kilometers kubva kune imwe nzvimbo chida kune imwe nzvimbo chikonzero shoko rinenge rafamba sekugarisana kunoita vanhu mukati menzvimbo. Ndizvozvo chaizvo. Then oroshi been for wakachwemba kimini asha. Wedenga inzwa baba pati zvadaro paitika rufu mbuya ava vakanzi izvo sezvo vashaika vanofanira kurara mumba semunhu mukuru uyezve munhu aizikana nekubatsira kwavaita pange pakazara pange pakawandwa pange paine vanhu. Dzimotokari dzinoenda vana vechidiki vaiti muri nemwana wandinaye ndakauchikwa namai ava. Mwana wangu paakarwara ndakabatsirwa namai ava. Kana mwana wangu azvarwa ndichaenda kuna mai ava. Semunhu aibatsira vanhu panga pakazara kuputika. Inzwa iZimbabwe zvakazoitika. Vanhu vari parufu pakataka kurwara. Vamwe vana vanokona kuita iwo 5 vana vadiki 2 vachibva vafira parufu. Vana vadiki vari pasi pe3 years vanga vakaberekwa kupisana nanamai vavo 2 vachibva vafira parufu. Vafira parufu kudaro mukoma KB vana ava vakarwara nei? Vana vakakutanga zvezvo ngokuti vana vakuneta vana vakuchema vedu vatora mvura mavati sei mumbowadira mvura nokuti kuri kupisa wanike vana vakasara vomhanya vana kuchipatara vaitoenda bata vachitoziva kuti apa chandakabata pa achisiri munhu. Vachidosvika kuchipatara vaitodzwa zveshowa kuti dokta achikonfirma kuti munhu aita sei mwana atofa. Kwazoita vachibva ipapo pasina 2 days vamwe vana vanga vari parufu ipapo vanokona kuenda 3 vachibva vafa. Vava vangani? Va5 kudaro mukoma KB. Namba yandiri kutaura yakataka kusvika inamba yemuvillage umu not namba yevanhu vakabva kune mamwe mavillage vachiuya but nyaya yandiri kutaura vanhu vachitaura neni iko zvinozvi namba iyi yapa 11 vana vari kungofa kusanganisira vana vasina kuuya apa but vana vamwe vakauchikwa nambuya ava madzimai vane vana vakauchikwa namai ava vamwe vacho vari sei vari kufa. Zvadaro vanhu vakagara pasi vakati vakomana mamutarisisa here vanhu vanga vachirwarirwa nevanhu vakafirwa ndo vakaona nyaya yekuti veduwe muri kuona here kuti rufu riri kutevedza papi riri kuenderana pose pakabatwa namai ava kubva zuva ravafa ndo zviri kuitika. Ndobva pashedzwa svikanzi ngatishedze mubatsiri. Mubatsiri ashedzwa ahanda kushedzwa nevanhu vakaungana akashevedzwa nemunhu akazvimirira anove umwe mwanakomana ane mudzimai wake anoshandira mukati meguta reHarare akaenda kuna mai ava achibva vauchikwa mudzimai wake vauchikwa kudaro pamuviri pakaita achibva abata mwana wake akasati akurwara paakanzwa mukadzi achimufonera achiti kuno hakuna kumira zvakanaka wese akauchikwa naamai vaye mwana mupenyu kana kuti vane pamuviri hapana kumira zvakamai ikodzero dzimwe mimba dziri kubva vasati akurwara. Ndiye akati chiuya kuno shamari mwana wedu asati aite sei ataka kurwara ndokuenda ikoko achinosvika ikoko akati ndobva audza vamwe akati ndo nyaya iripo mwana uyu mukoma KB musi wasvika murume unhu musi wasvika munhu aida kubatsira imomo ndo musi wakatanga kurwara mwana iyeye achibva timuunzai kunoku
ndobva right mukaenda pamai pamadota pavo ndopavaitiyo ndopavaishandisa ivhu rekuti kunyangwe imi mukasiyiwa mumba vana vaenda kunogezeswa kana kugezeswa nedota nevhu riri pamadota pavanorasira madota avo. Kumusha zvinoita vanhu vanoti nzvimbo inorasirwa madota imwe chete. Pasi ipo paka pakatochererwa gati rakanga riripo ipapo richinzi iroro, but amai avo varwara vakuda kunofa vakasivedza mwanasikana wavo ane vana 2 akaroorwa atotori muroora pane imwe musha zvikanzi ndoda kukusiyira basa ndiwo uchasara kuchiita basa iri. Inzwai pakakanganisika nyaya. Okay. Dainoroshi wiri binifo wakachwemba kiminikasha mwanasikana ndokuenda kumba kwamai vachirwara zvikanzi kana iwe uchida kubatsira vanhu unoshandisa izvi woshandisa izvi woshandisa izvi woshandisa izvi, but mwana wese kana ukamurapira kumba kwake anofanira kuguma ari pano. Kana auya pano unofanira kubuda nemwana panze, but vana vese kana vakugezwa vanogezwa manheru, ukabuda nevo panze unonogezera padota apa. Uri mwana mudiki, chandoda kukusiyira kurapa zvimwe handikudzidzisi, asi chandiri kukusiyira ndechekuti zvese zvauchaita kunyange ukateerera ukarapa munhu ari kuHarare, ukarapa munhu ari kuGweru, ukarapa ari kuPlumtree kana kunyika kuSouth Africa, anofanira kupedzisira pano mwana iye anofanira kunogezerwa padota apa. Nemhaka yeyi ndo pakaiswa dende riripo riri kunzi harina nguva kusvikira zvoupenyu hwese richaramba richishanda riri ipapo, nokuti iwe wahuna zvaunodiwa pariri ngarigare riri ipapo. Ndakasimbisa ndakapedza kudhara. Mwana ari kudzwa nama. Mwana sikana ari kudzwa, but iye ane vana 2. Okay. But inzwai Zimbabwe, mai ava iwo ndo vakauchika mwana uyu zvakasiyana nevamwe. Vana vake vasi kuita sei? Avasi kurwara. Mwana uyu audzwa zvinhu izvi ndobva apiwa mushonga. Apiwa mushonga achibvanzi iwewe zvaunoita iko zvinozvi ndoda kuti unoita 3 days dzakateverana. Paunobvisa madota ako usaende kunorasa kumba kwake, kumba kwako usaende kunorasa, machengete. Iwewe sezvo pamba kana kuri kuti inini ndafa, uchaita mazuva uchifamba uchiuya pamba uchida kuona kuti pamba pari sei, nekuti mama vakaita sei, vakashayika. Waunganidza madota noti 3 6 days. Madota uchiunganidza madota semarasire panze, madota marasire pai machengete mumba, mungave musaga, mungave muchimugomo. Kana mazuva 6 akwana wozoenda kunomarasira pandairasira madota angu inini. Wamarasa ipapo wochera madota iwawo zvakare kusanganisira uchienda pasi nemamwe wobva wamatora madota iwawo woenda nawo kumba kwako wochitaka kurasira kumba kwako, but vana zvokupedza gore rese unenge uchinogezera kupi uku. Madota ako panopera gore anenge asimba kunyange pasina chakachererwa pasi nenyaya yekuti ukamasakasana madota ekumba kwangu anenge akuita right. Mwanakadzi acheketa madota 1 2 3 4 rechi 5 murume anokwenda kubasa kochichi ari kuona madota ari kuwanikizwa, but murume paiona madota aya anga asingabvunze, but kuseni vanhu ava zvavaita. Mukadzi akataka kuisa bhaketi mumba achiti nyaya dzokubuda panze usiku dzakaipa dzinondiremera, zvikubuda panze hazviite, aita uyu bhaketi. Okay. Muna madota muya asi murume aibuda panze. Murume akapedzisira kutedzera zvokuti rega ndishandise uchi bhaketi iroro, but murume akazoona kuti wewe iyi zuva risati rabuda yainodirwa mune madota. Izvi ndizvanga zvaudzwa mukadzi. Murume ndokuzvichengeta achizviona zuva rachi4 achibva ati chii chiri kuitika pamadota aya, ndiri kuona wewe yatinodira chidirwa. Murume achibva tora chiri chadirwa madhayo zvikanzi ndoda kuenda kunobvunzira, ndobva aenda nokuvabereki vake akati ndo zviri kuita mukadzi wangu, ndo zviri kuitwa zvinhu izvi. Zvikanzi ngatifambe nazvo, chibva zvafamba nazvo. Akaenda kunoratidzwa haana chaakaona, akangoshevedzera kuti aiwa ingawanikana vachisa apa vari kutochengetedza kuti pambasati sei pasaite marara. Dzimwe dzenguva ari kuda kuita manyuwa ekuzodira chimwe chinhu, haana chaakaona zvachose, but akabva ati masiyei kunuku. Mukadzi ndokutsvaka madota ndobva ashayisewa, hachisimo mumba, madota asimo mumba. Ndokutora mangu mashoma akazoita 2 days, mazuva akwana ndokunodira paya. Haana kuita 4 days ndokuenda nemwana ipapo. Mwana iye wakaenda naye kunogezera ipapo achiti iye ndakasiyirwa zvese. Haana kuita 4 days before mai vake achibva afa. Mai vake vari wapei? akanganisa meko. Akanganisa meko.
saka munhu akazouya iko zvilozo akashemedzera kuti vese vane vana vakaitwa namaiva uyai pana pamaiva ndoda kuvageza but vada kutogezera kumba kwamaiva ndiye akazobudisa nyaya yekuti uyu mwana uyu udza vanhu zvawakaudzwa namai vako iwe hausi mubatsiriwe hausi n'anga iwe unopedza vanhu vana chivotera kuunzwa pakauya vana unosvika 16 vanga vabatsirwa nemwana uyu vanga vasara chirara vanga vabatsirwa namai vacho Okay. mwana uyu akakubatsira 1 chete kubatsira nokutofa ava 16 ndo vange vasara pane vamwe vana vakafa vakabatsira chibecheto namai ava but mwana uyu anova ndiye mubatsiri aitaura kuti izvo hakufi vanhu vakuru vadiki vega vane muzera uri pasi pe3 years kufa kwakaita mai ava ndo vanogona kufa but vese vakanga vachibatsirwa ipapo but iko zvinozvi tine mazuva anokwana kuita 11 vasati paita mumwe munhu aita sei aita dambudziko kune vamwe vana vakabatsirwa namai ava but munzvimbo umu kuchibva kwangonzi mwanakadzi uyu tiri kukumbira munhu matichakwanisa kugara naye ko mwanakadzi mwanasikana angasirwa mushonga kana gogo akakanganisa papi mukoma KB handizivi vanhu kuti vari kuti iye akakanganisa papi nokuti iye pachake mwana wekutanga wake anogezera padota ndiye akafa ndiye akatanga kuti ndiye wake iye wakafa wakagezera padota iye asina kuushikwa namaya but wakati iye ninorapa vana vadiki vane nhova vanodziya muviri vanoperezeka akanomugezera padota ipapo achikomugezera padota ipapo pasina 3 days mwana sarai ya nyaya yakuzikanwa munharaunda kuti kufa nekurwara kwaita vana kwakakonzerwa nokukanganiswa kwakaitwa mhiko nemwana wavo wakasiya anove pamurume pake atori murooro pane imwe mushawo zvakare ende mufamily yakaroorwa imomo mutori nevamwe vana 2 vakafa so uri kuti vana vese vashaya mushure mekufa kwaita gogo ava vangani 6 asi mubatsiri akwanisa kakubatsira pari zvinozve kubva tane 11 days kubva abatsira 11 days pasina mumwe akafa ava vana vakafa vachitevedzana mazuva iko zvinozve pane 11 days ende wacho akaita kuti munhu asvike munzvimbo akasvika achirwara iyeye asati afa mupenyu ende atoripo gwanda saka vakuru venzvimbo manje vakuti nevanhu vakukomborera kuti munhu ari kwanisa kugara naye uyu mwanasikana ngaabve mwana wesikana wengaabve munomu 9 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje mundititani kona ichi chiri kuchokera kakugwanda famili ya dziko la Zimbabwe 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 ndotenda muri yezimbabwe 22 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje KB ndine chigumbu na Bozhongora anofanira kakundimhoresa katatu ndinonzi Maybe Peter ndiri ku Mount Darwin parushinga Maybe Peter kuri seko ku Mount Darwin parushinga 0713938538 baba isabone zero ndakadhumana kana gogo kanyama pamwe chete na Mighty National Gogo Chicks pasauta tunozvikanzi isusu hatidi zvokumhoreswa katatu ndisu varidzi vechimuti munoti mhoresa after every 1 hour kana muri paredio so 3 times pashift yedu shift ye ndi gogo kanyama nani gogo kanyama Mighty Nashe na Gogo Chicks pasauta tona apa katatu yes muna matoka katatu kasingagumi kumabhazuwa aulalele Dalo Mukidzi wapata basa Caroline Tulani Sitole wati warengera kamfeso muntu watonga pabodzikana Nambia Maximo Manjenjenje akachibata chimuti pamwe cheteka na Mr. Mumbe yarara pa 1 presidential guard hanzi ndi muresero kandoro Muntsaka Sibanda Gutu na Kuta vese vakachibata chimuti fafaidza papa Isabel icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri modiri mukadibe kufamba wamukase komba itashinga ndovu vari pachivhuri ipapo chimuti pabvuma chimuti vakabata kwanza lichisiya wamukasekwa mkomongo mosquito pakona sto pakanyemba wamukaseko tereba nzipopu bosi Ricky Rose pamuchena chodera kuti iye akabada chimuti wamukaseko Mr. Chirasa akabada chimuti Rose Wise pani chagarika vakabada chimuti aiwa panenge pachimwiwa hunodhaka vakabada chimuti vari pani chagarika Mr. Chirasa kwanzi chimuti alichisienda kachibata kwanzi manakiro anoita chimuti ndo manakiro anoita pa Rose Wise yes vari pani chagarika apa amai panomwiwa hunodhaka
mudhaka amai mukanwa moita hunhu mukaita moita hunhu. Yes. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri kwati kufamba wamukaseko Terence Pop main actor wamukaseke Itithe Musimba Gumede Chenge Masara Madam Boss Cecilia Banda Pamkanda Buzu Chimutima Kabata ndilo ziziwa Boss Ricky Rose pamochana na Boss Chineke Boss Chose Chuma Chimutima Kabata wamukaseko Boss Zemunyate wakabata Chimutima Shisha Business Setup Muninga Makachibata Honorable Martin Matinyanya Honorable Andrew Makamanzi Chimutima Kabata ndilo zamuri kufamba nacho I want to zamuri kwenda nacho makachibata kuti je muri mukadibe kufamba nacho paka concession chaku concession chiri kuti kudi musati matsudzura pane vanonzi Mr. X Trail pa Granite Side up Mr. X Trail Mr. X Trail vanodhira nema X Trail idzi motokari vanenge vakachibata chimuti pa Granite Side sure Yes. kwanzi zide dzitsike kuti dzikagaragara dzoita mateyaka ndo panenge chinodzimisa ipapo no mira straight uyakuru nadzo dzine mateya hande ikoko paka concession nyaya yakaitika mukoma kebi ku concession kune murume akaroora mukadzi wake but ndichitaura nyaya iyi muri yeZimbabwe papurazi randiri kutaura apa ndiri kuzama kubata vakuru vepapurazi apa foni yangu haisi kudayirwa sokuti dzimwe chagona kuenda ipapo nenyaya zvakare yekuchema zvimwe zviri kuitika pavasenzi vanoshanda papurazi apa asi nhasi angu handina asi ndichataura kanataura nevakuru vepapurazi apa kusanganisa maforomani kusanganisa workers committee iripo ipapo nezvimwe zviri kuitika ipapo but right now ndombotaura nyaya yemumwe munhu anoshanda apa murume uyu mukoma kebi akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake akura sei murume uyu ari kuma 30 something years achiri kukika right murume uyu mukadzi achibva auya so kuuya kwakaita mukadzi murume ahana kuzviziva kuti mukadzi akaya akazvitakura aine pamuviri tenoroshi akanorora kauti akatizirwa nekuti kuti kutizirwa ndinovimba kuti rakakosha shoko iro kunyange ndisina pasvika nekuti rinozadziswa nemwe ansa yemashoko achabuda pakupedza kwenyaya iyi kugara nemukadzi nekuroora mukadzi ndofunga zvinhu tuwo zvakasiyana zvadaro mukadzi akaita pamuviri mukadzi akabara pane mwana ne5 years mwanasikana makorokoto inzwa Zimbabwe izwa chimuti mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri vatikitifa tiri vasi aiti tiri vatikitifa mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri vatikitifa tiri vasi aiti tiri vatikitifa baba pakufamba kwedu tiri vasi aiti tiri vatikitifa tiri vasi aiti tiri vatikitifa rikiti murume atizirwa akatambira mudzimai zvakanaka ukuona panosvika makore 5 5 years rudo ruchimhanya Ruchipisa. rudo ruchitsva anenge angova matsausuga madhambulikiti mutariko wamatende kufara nekufadzana inzwa Zimbabwe mwana azvarwa mwana akura mwana 5 years baba vari kuchengeta so pane kuitika kwaitika kwokuti mukadzi aigara achiudza murume kuti ningi wangu watumira mari wanitumirawo mari ningi wangu wanitumirawo mari vari hama dzevabereki kunobva kwakaberekwa mukadzi murume aizvinzwa murume aizviona nekuti mari yaishandiswa baba kutengera mwana kana kutenga chikafu chepamba semari yauya pamba mungazive kuti mari dzaitumirwa mudzimai dziri kubva kakumba kwemwanasikana imari hapana mari yakatumirwa idege $100 100 50 80 30 zvichienderana nekuti nhasi atumira ipi inzwai zvakazoitika musi uno unyoro huno hapana 5 days chikomba chavinga mwana wacho hama yekumagunde hama yekumagunde jekesa musutu yekumagunde kufamba uko kwechikomba chakananga kumukadzi ane mwana wacho kuuya kwemukadzi uyu kwemuchikomba ichi kwakazoratidza zvakare nenyaya yekuti anga atotaura nemukadzi uyu kuti dedi chiuyai mwana wenyu akura chiuyai mutore mwana wenyu but murume ari kugara nemukadzi uyu pasina chaanoziva achingoti mwana wangu amai denga richanetsa kupinda richanetsa ana mama cheta rekugugula kwakampofu vazukuru venyu zvadaro baba pati chikomba chauya pamba chapfekera murume anga aripo so
matorero akaitwa mwana aida kutorwa nechikiripiti. Chikoma chiva changotora mwana chinotenga kuenda nemwana. Vanhu mbavha kusanganisira muridzi wemwana. Teki bava. Vanhu vanobata mwana munhu uyoyo. Akobana musandrove. Nemunhu kumapurisa. Munhu akaita seuyu. Akaba mwana. Mapurisa ndio basa rakadzidza kwa mano mabhandi. Kadzidza mabhandi avo, garai pasi, mira ipapo, yoenda kuseriwe. Yes. Kuseruko. Visabutsu. Unokasangana na constable gwenda masha. Kwa hiyo yakaoma baba. Unajua unaona kama kombe wakuita basa rawa wakatumwa. Nokuti izwi rinobuda muromo mawe beka. Pane sibo zvatinotoshanda futi. Unogona kutokuhumana wega. Urikutamba nesu. Utabarisika. Funga tazo tamba parapa. Enda kuseruko. Umwana kudarika chiti. Uyu ndiwo shiko. Wakara chanje munhu uyo. Bani zechera biba katungwa. So uyu ukubamana chikombo. Ndiye akanzenda kusere. Enda kusere? Okay. Usika kama bebe. Tuzenye. What Mana. Sikanzi. Musandirova. Musandituka. Regai ndikudze. Andira kumboba manene. Mwana wangu. Mimba iyi yakabata musi wakati. Mwana uyu yakasarwa musi wakati. Inde madesi. Ndizo mwana wangu. Amai vacho varipo? Bvunzai mukadzi. Vachera. Vamamai. Wangu ndo baba vemwana. Ko mwene nchiro wankazi. Muridzi wemudzimai aigara nemudzimai nemwana ari kupi? Akaripo. Unoneta baba pati kana ukatineta tikati kuneteka unorukuteka. Kutucha karoba kushoti akobanda kuti mai kanika. Nyukutu. Ndakambocha rimwe gore riega yemukadzi akabatwa nechikomba achibvunzwa murume achibvunza kuti mukadzi achasvika chikoto andiziziva mukadzi achibva katika one time wangu takazviita katatu murume ari pachitiro nobva kuti patsirikiti mvu. Wangu ava ndio baba vemwana. Zvikanzi every month ndaitumira mari. Mwana uyu akarwara ndaitumira mari. Ine mari mukadzi wangu. Ndizvo here mai ichokwadi ndio baba vemwana. Saka muri kudi zvese zvikomba. Asi uyu ndiye muridzi wemwana. Asi uyu anga chigara nemudzimai haana kubvisa rora. Ndio pana chero kuti pachauya shoko rimwe rinoratidza kuti zvese murume uyu anogona ngasina kuita sei? Asina kuroora. Asi wonya makore agara nemunhu. 5 years. Murume anoshanda usiku. Azodzoka paya paenda kumba mukadzi aenda pamba murume aenda kubasa. Murume azodzoka achiti akuenda kumba ari kuna mukadzi akarwa pasi akatakura zvinhu zvake zvese. Nezuro ndo pakapesera kunzwa achifondera hama dzake kunzi hama dzangu uyai mundione nekuti mukanonoka amushandione zvakare. Alichaziva kuti pfungwa dzakupinda ndedzepa. But inini shoko nemubvunzo wangu inini. Vakadzi vanokwanisa here kutakura pamimba pamwiri pasingazivi kana kuti kuenda nemwana nemimba kune murume kuitisana nikutsvaga pari nani kana kuti kuniki kwamboramba. Unokwanisa here kuenda kune mumwe murume usiti hauzivi kuti mimba ndeyani? Aunza nyaya ndiyani? Utungamiri neutekwa nzvimbo. Because vakutosvika kuti murume wega anogona kukomenda komisaiti. Please ngavagare pasi nemurume vataure naye zvakanaka. Kuti hakusi kuguma kweupenyu. Hakusi kuguma kweupenyu. Kune vamwe madzimai vakarongeka. Kumashure paakazogara naamai vamwe vakambodana navo vakaenda kupi? Haana kumboita here kana zvisingaitwi navo. Saka ari kutaura nani? Hazvina kupera. Gare pasi vataure nemurume uyu. Hama dzacho padzaudzwa kunzi please kurumbidzai kuya kunoku ndogona kuita zvisingaiti vaendere kunomuona. No, tichanzwa kuti nhasi vasvika here. Ipapa riga nitore mukana mukoma KB ndabvunza mubvunzo wokuti mukadzi anokwanisa kutakura pamiri asingazivi ndepani zvisine kuti atamba nevanhu vangadi. Ndoda kupa mukana zvakare wekubvunza imwe nyaya yandataura iyai yemagodobori iyai. Pane mubvunzo wandasida kubvunza ndeyekuti un'anga hunosiyiranwa here kuti ndanga ndiri godobori ndakufa kana kuti handichaudi. Musukuru wangu KB mwanangu imbotora wakuita un'anga. Umboita un'anga.
ende usazura iwe nyika inonaka imani. Zimbabwe inunu. Zimbabwe inunu. Zimbabwe kwisirani. Uda kwisirani. Kuva wakasiyewo vari kupa penyuwani. Nai wakoma. Vakuita ungo penyuwani. But haya anomboita zvinorwadza. Aiwa baba Isabel. Mudzimai uyu anorwadzisa. Anorwadzisa. Asazura izvo. Veukama vari pedyo nemurume uyu vanogona kumutora waenda naye kako vakuru venharaunda kana kumapurisa chaiko votaura naye vogara naye pasi vakurukure naye. Ungazura here madzimai nokuenda kukaita madzimai pane vamwe vakarongeka kunzo. Haisi nyaya yekuzurera mudzimai inyaya yekuzurera zvaakaita but azura isi. Aiwa zura isi shinga semurume handiti odotisiya tiri vashoma sei kwe. Kana mukazoona kevarume akafutika muri kubva kurova kaipengadzoweka shinga chete zvichanaka shinga chete. Rega tizovatsvagira pane zvino. Rega timbopinda kamuchitoro nevasabwira vedu veUnilong Kanyemba naBhozho. Asi hamusi kundiona kani ndinonzi amai Edina kana kuti mai Tupa maruva kuno kwanetsa nevakadzi vanoti mai Esi namai Kupa vanetsa vakadzi ivava. Zvanzi Kanyemba naBhozho sei vanongomhoresa imi chete. Ndimhoreserawo vakadzi ava ndiwane kugara zvakanaka kuno vanonzi mai Esi namai Kupa vari kumaruva uko. Mai Esi, mai Esi, mai Esi, mai Kupa, mai Kupa, mai Kupa. Po rikiti ko ndiri kunzwa kuti pane bhasikoro riri kurova vanhu. Pane bhasikoro mukoma KB riri munzvimbo yeTriangle. Pane chitoro chihombe chinozivikanwa munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika yeZimbabwe. Chitoro chihombe ichocho chiri paTriangle. Pachitoro chihombe apa pane bhasikoro rakutosvika 2 years rakapakwa. Pane panopakwa dzimotokari panopakwa mabhasikoro. Ndo parakapaka bhasikoro iri. So kupaka kwakaita bhasikoro iri makungwa nemamwe mashoko kana vasevenzi vepo kana vakuru vepo hapana ari kukwanisa kubvisa bhasikoro iri nokuda kwenhoroondo kuti bhasikoro iri rinonzi kune munhu akauya achizopinda mushopu ndobva apinda achitenga ndobva asiya bhasikoro. Asiya bhasikoro rakazowanika risipo. Saka ndofunga pane kufamba nezvakaitika nekuti vanhu kana vachingaita chinhu zvavo havatadzi kuudza mumwe munhu. Bhasikoro rakabiwa richibva raenda bhasikoro. Munhu akafamba kubhasikoro kanza no bhasikoro richadzoka. Pane zvichaitika. Munhu akanga aba bhasikoro pane zvatika kuitika ipapo. Vakakwanisa kudzoka nebhasikoro. Achibva norisiya pakaita sei? Pangaritora. Ende mashoko anoti munhu iye akazofawo zvakare. Upi Nyakuba uyu. Muridzi webhasikoro anganzi kana bhasikoro radzoka zvakare pane zvichadiwa kumunhu akatora bhasikoro ridzoke. Anofanira kuzobhadhara mubhadiri ende hakwanisi kuritora asina kubhadhara. Saka bhasikoro parikadzovererwa ipapo uyu anga kuti anoda futi mari yakati andisati ndatoribale chikonzero bhasikoro rakadzoka nekuti munhu akaenda bhasikoro asati abhadhara but ndiri kuzoona akaita sei akafa. Iye zvakare muridzi webhasikoro ari kunzi akazofa zvakare. Saka iro bhasikoro iri riri kungogara riripo ipapo. Saka riri kurova seiko vanhu. Ndio pari kunzi ukasvika padhuze pane uchiratidza kuti ndoda kubata. Pane zviri kuitika kuTriangle. Ndofunga network ikaita zvakanaka richakutumira bhasikoro murione pachannel. Garai maenda paNational FM WhatsApp channel muzvionere kabhasikoro riri kunzi riri kuita se riri kukwapaidza vanhu. Ko tiri kunzwa kuti pabhasikoro apanga pane pombi yakatombotorwa ikaenda but yakadzorwa futi ikadzoka ipapo. Same nyaya erikasiya nezuro yekwachivi. Yekwachivi kwa anzi kwachivi kwaSabhuku handizvopa. Kune nyaya yekuti kune murume angane mukadzi airatidza kuti kumurume ari kuona sekuti mukadzi wakaruta uchapa. Murume achibvaruwa mukadzi kuti haiwa tanzwa nekutya uchapa panapa. Pekubikira, pekurara, vana pari kuratidza kusvina. Ndovharuwa mukadzi. But pakaruwa mukadzi aimudza kuti ndiri kudawo uchinjowo setapo yemumba. Uchitawo zvinhu zvakaita sei zvakanaka but akashandisa nzira yekuita sei yokurova mudzimai. Arova mudzimai achibva aenda kumapurisa. Murume akazoti mukadzi aenda kupi? Aenda kumapurisa. Murume nekucha mapurisa achidzoka akaona murume azvisungirira pamuti uri pamba. Akucha mapurisa. Mukarume akatofa akatovigwa. Akakometa suicide. Ko airoverei mudzimai? Kana waona kuti mudzimai wako haasi kuita zvaunoda unotadza here kumudzidzisa. Ndo pakaoma mukoma KB kuti zvakamdzokera. Waitangirei musindo.
atidi pasine mhirizhonga. Kana waona kuti mudzimai wako hasi kugona zvaunoda, mudzidzise. Mudzidzise. Panopera gore anenge kutowedzera nezvausingazivi. Kana gore rekuita sei? Muendesa marefresher course. Marefresher course. Yes. Aenda anodzidza kubika, anodzidza kuti mumba munogadzirwa sei, zvese izvo. Atogara achibika kuda kungowedzeredzwa. Kungowedzera. Zvakaoma baba Isabel. 0713938538 zanzwa sezvikenzi kunge radio nashizimu. Kari kupisa kambwa. Aiwa kari kupisa. Kari kutenda nenge moto. Tenderera baba. Kushoka. Kuti mai kupisa kunge so one electronics. Unenge une munhu akaenda. Zvinhu zvisamira mushe. Zvinomira mushe. Uchidzoka utambisa mukana. Apo ndiko kusangana naye achidriver Raptor. Yes. Iwo ndione kuti murume Raptor chiriwa nemukadzi. Upenyu zvaunoita. Ichi $10 hanzi kudiko. Papa zvinhu zviri kuitika munyika, vanhu vari kubata-bata. Vanhu vari kuzama kuda kushandisa nzvimbo dzavanoshandisa nadzo. Nyaya ndoda kutaura pamukoma KB ndeyekuti pane nzvimbo iri kumberengwa inonzi Chaza Business Center. Okay. Pachaza pane mashops akawanda. Zimbabwe kana tichitaura nyaya isozo, tinoramba nyaya yekunzi tinosona mabhodhoro iyo nzvimbo ine zita. Handi manzwa? Yes. Chaza yatiri kutaura iri kumberengwa ine vanhu vanogarapo, utungamiri neutekwa-tekwa nevanhu vakakuriramo vakazvarirwamo kusvikapo nhasi varipo. Kana iri nzvimbo yemabhizinesi iripo iyi, kune vanhu vakaita mabhizinesi vakabhuroka, kukaita vamwe vakamatanga, kukaita vamwe varipo vanopupura nyaya kusakanisa zvatiri kutaura nhasi. Tainora shiwiri bini for tibatei pa 0713938538 kana 0789600748 muchitiudza kuti ngani iyi namba ndenyu iyi ishandise. Inzwa Zimbabwe, inzwa Chimuti National FM. Pachaza pane murume anogarapo. Murume uyu anofamba $10 yake isingaperi. Akasvika pama airtime anotenga airtime $1. ochinjwa $9. Asara $10 ukagara minutes aichaoneki. yaenda Akaenda mushop anogona kunotenga chinyi $2, $3. ochinjwa $7. Asara $10 aiwanikwe. Ndobva nyaya yaita mukurumbira. Umwe mwana achibva aenda pashopu baba vake, ndobva asora aripo, wanike mudhara paka vapindira mudhara wacho, ndobva vatenga, ndobva atora mari, ndobva anyora serial number basi. Haana kuita 1 hour kuzonotarisa mari kandidate aichawaniki yarova basi. Ende mari anogara inayo pese paanotenga $10. saka vanhu vari kuti kudini vakutomutya mudhara uyu. Okay, imhosva here iyi? Kana iri mhosva inonzi kudini? Inonzi kudini? Vanhu vanofanira kunoripota kumapurisa here vachiti kudini? Nokuti paanokusiyira anokupa mari, anotobhadhara, otomuchinja yozobhadhara. 0713938538 0713938538 kana 0789600748. Ndo paya patati kana iri mhosva tikaenda kumapurisa apa inogona kushayikwa apa. But ndo paya patati nyaya dzemushonga idzi tibvunze mukuru wemazinata kana aripo ari kupa vanhu mushonga uyu wokuti enda mashopu wosvika $10 yodzoka kwauri, wosvika upa munhu chenji yako yoshayikwa. Pamatsamba enyu ekuti munhu apasa munodzidzisa here kana kupa vanhu mushonga wakadai? Kubaka uku unenge wabaka. Saka mushonga uyu wakanaka here ende vanobvumira here? Okay, rekati mupinda muchitoro neSell One Electronics, pure quality, no deception. Tiri kudzoka tichinzwa kuti vadiwa vaterere manyama vanoti kudini neichi chekumberengwa. 9 minutes past 12 ndo pafika nthawe pale manje. Varume imi, murume uyo $10 uyo hana kana problem because munyika tina mutemo wemushonga dai aitoita iri $100 noti. Ndinonzi Anderson Maga from Maubra. Baba Isabel. Tina mutemo munyika. Hey. Saka atoripo. Baba Isabel, nyangwe tisina mutemo ndizo here. Ndizo here. Okay, regai katezobata vanoziva nezvemutemo kuti panyaya yakadai kana vagari venharaunda vachisangana nedambudziko iri vanofana kuita sei? Nokuti mari iri pamutemo kairi kushandiswa iyi. Iri pamutemo. Pakuba. Pakuba. Yes.
varidzi vaye vanoti chii ehe 0713938538 kana 0789600748 hanzi hapana dambudziko. Zimbabwe munoti kudiniko? Munhu ane mari inotoshanda chaiyo original, asi nofunga ine mutombwe ira mangwarankati. Mushure mekupiwa mari iyi ukamupa change neproduct yanenge atenga, mari ya inodisappear. Pakadaro panofana kuitwa sei? 0713938538 ne 0789600748. Highlanders amahlola nyama iposo vakasimuka nezuro vakananga kuBotswana for pre-season training. Zvakarongeka kani. So league iri kutarisirwa kakutanga manje muna match imomu, asi mutambo uchavhurisa ka league ndiwo ka the Castle Challenge Cup uchatambwa ka musi weSunday 1 March 2026 kuRufaro Stadium nenguva dza2 masikati pakati pa Scotland FC, the 2025 Castle Lager Premier Soccer League champions versus Dynamos 2025 Chibuku Super Cup winners. Saka chinenge chirachaya pata mfupi siku ya Sondo kuRufaro Stadium kumeko. National FM inenge chupaika live mutambo wacho kubvaka kuRufaro Stadium, asi masupporters Scotland FC masupporters ka Dynamos handei munoona kuti ndemapi vatambi vakasainiwa kane zvikwata zvenyu pamwechete kane kusupporta kama timu. Tarisaika muone kuti mazariro anga kaita BF apo ka Highlanders yakatamba ka neDynamos muJairos Jiri Charity Cup. Aiwa zvinodekedza, ngatisupportei ka zvikwata zvedu. Regai katimbonzwa kuti vadiwa vatereri vanoti kudini kokubudikidza kane ichi chamatsudzura kachepa concession zviya pamwechete ka nechekugwanda. Regai katinzwe. Hello pa National FM. Mukaseko kumane kangorongoro Jais. Makadiniko. Tinofara ndi Mr Intelligence awa. Kelvin Joao. Ndizo Jais. Pariseko pa Chingoma Farm. Aiwa inono. Tibatsire mukoma Kelvin Joao. Inyaya yakangofanana nemfesu yawo ya Bozo. Wepamtoko pakoti panditi. Uyo wekuzombo mukadzi wekuzouya apa pakazoya mamonya akatora mwana. Saka tinongokurudzira murume kuti anyatso kudzikanisa hana yake kuti anyatso kuona kuti haasiri ega kuti ona Mwari uchengeteswa vana kusvika kumayunivhesiti. Wozoya baba wemwana chaite apa mwana anenge atone degree baba muchiri kuchengeta. Saka ngaatotende Mwari kuti apa akazokasika kuonekwa mwana achiri asati atomboenda grade 1. Akatoenda grade 1 kamwana akagadzira kuonera. Radzi kuti ngasarwadziwe boss atiti baba wacho aitochengetawo mwana iye aingopa ngrini sheuta chete ka. Waitumira mari ka. Waitumira mari aingopo kuimba kuti asazonaiwe but chikafu chaiuya kubvaona baba wacho. But unenge wati one down kandatoveka nekacheche apa. Kanyemba zviriko izvi bozi unenge waito munyama yongoti unenge waroro waiwai wasingagari wane mutupo usingamhari pamuti umwe chete kawaiwai. Saka munyama uriko ndongoti ngaangotsvagewo mumwe but ongoitochi kuti next time akawana kuti mumwe mudzimai akaitawo pamwiri obva ngoendoonetochi madna ichiri nhumbu. Okay. Saka ndotokumbira kuti baba Isabe wambotipo maupdate mairi ambuya waya yekukenzamba waitadza kubuda mumba waya then neimwe yacho 2 yemufesi wangu home wangu wekukaro uya yokurohwa pakazobuda list yevanhu vaifa pakazofa munhu number 1 number 2 pobva jambwa number 3 kuti dzakamira sei. Aiwa tinotenda, regai vagadzire vanokupai. 2025 COSAFA Women Championship mitambo iri kutambirwa kakupolokwane South Africa irayamba nsiku ya 18 February ichamara 1 March 2026. Dzuro kudabvina ka chipani cha Mozambique versus Madagascar. Mozambique ikawina 2-0. So zvikwata zva progressa kuenda masemifinals zvinoti izvo
Zambia, Namibia, South Africa ne Zimbabwe. Semi-final number 1 Friday 27 February mangwana na Warakaza 12 o'clock masikati Zambia versus Namibia. Then semi-final number 2 3 o'clock South Africa versus Zimbabwe ndi mangwana uyu. Tinotenda paita munango pantedo baba Isabel. Alo wagbatika 0713938538 kana 0789600748. alo National FM. Hello, Zrisei. Zise mkomongo. Vo, Zrisei. Mushe ndiani wati kutaura naye? Makibenga. Ani? Makibenga. Right, Zrisei. Bose kuti. Dambotaura zvangu zvamatava mubvunzo kuti unganga unesirano here uyo. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Unganga haisi nhaka kai, yoti tinosirana haisi nhaka kai. Saka munhu anofana unganga hwake. Anofana unganga hwake, zvopana kuti muprofita ngasire muprofita, zvingaite izvozvo. Amenuka. Chipo chinenge chiri chakewo ka, chisirani wezvi. Saka zvikuzoitawo uyo vekufa. Vekufa. Kachemberako kanganga kanga kamuroyi kai. Musadaros. Sure, handizvo izvi zvaita zvese. But aibatsira vanhuka vanenge vachida kakuchikwa, vana vanenge varwara vachipora. Handizvozvo but mhando yacho kubatana manje ndoinge yakashata manje. Okay. Uroyi ichocho. Kuzoita uyo wokutorwa mwana uyo achiti mwana ndowake uyo. Idzo ngadzidzikamedzwa zvinoitika zvese. Ngadzidzikame. Vanoti akafa here unoti kwaanoendako kunosiwa kwati anowana mamwe mabhepi hakuna chiriko. Wochera akafa iko kwakuna zviriko muti. Hakuna kana Makibeng. Alright, ngandiko musa vaviri vatatu. Musaitinzwe. Ndako muta madhamu yangu Mary iri pabasa rayo opposite vana vangu Andronicus Shameni na Precious. Ndozo murisawo kampani kanzi Atipa Thompson ndichiti zviri sei. Futi. Rigiti bu waya bu. Baba Isabel ndishedzerawo kanonzani Makbenga. Katatu. Makbenga. Takuchemera kangasi. Katatu. Apadi futi. Kupera kwazo. Amvutidza. Kucricket mutambo wakatambwa kane zero Sri Lanka versus New Zealand. New Zealand ikawina ne 61 runs. Nasi kuri kutamba kwa West Indies versus South Africa nenguva dza 11:30 kuzati India versus Zimbabwe 3:30. Tinowashuvira karombora kanaka machevrons eZimbabwe kumakwikwi e2026 Men's T20 Cricket World Cup iri kubvinirwa ku India pabodzikana ku Sri Lanka kumweko. 0713938538. Lekezani katimve kuti ndiani munango ari pantedwe. Hello pa National FM. Hello Kanyemba Bonzo. Makadini komkoma. Nofara makadiyo. Kuno kuti nofara tiri kutaurana nari kupi? The Radio Inspector Segment Matono. Ndiani? Segment Matono. Segment Matono? Inspector. Yes please. Ku voice phone yenyu iri kuita sei? I know the network yacho ndikandigadzire so but ndikukunzwa. Izvo zvakubuda zviri nani. Alright. Ndautaura dzedze cheuye mukomana wekuzvisungirira mushure meungatanga musindo. Wakomana vanhu vacho so matyira acho. Ko unombotangireko musindo handipa zvitango simudza unogona kupedza nyaya dzacho. Ndizvozvo. Kuzosungirira dhokuta sema. Ingo tinogara tichitaura muchitaura mukoma Segment Matono. Musatonge mega pasi nemhirizhonga. But apa manje pakuita sei manje kana zvazodeso. Handisi kuziva mungatotibatsira ndimi. Ndozvacho ndomugumo wacho kana vanhu vasingateereri. Handitika. Ngatimboteerere then tobata cheuyo wekutorerwa mwana nechikomba. Iye ndiye atori chikomba kapa handiyaisapoterwa mukadzi akatarise. Ngagara nemukadzi 5 years. But mbona mukadzi akisapotwa kusvika atotorerwa mwana. Why mudzimai akatizira kumufesi uyu achiziva muridzi wenhumbu?
zvinowanikwa izvo ngori kungobudikira panguva iyoyo but ainenge achiziva kuti uyu hapana. The radio inspector musadarozvo. So iye murume wekutorwa mwana iyeye ngakungodzikame hake zvitoriko akatodzikiwa panjuga. Akatotambwa kandege kaitotambwa atori kandege akatodzikiwa pakandege. Ata pakandege. Vaitotambwa kandege nemukadzi ye. Then uyo imwe yacho yeuyo wekusiyiwa nhaka yekubatsira vanhu. Zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro. Ndosaka kuzosvika pakukundikana pakutedzera mutemo yacho chaiyo zvinhu zvinoda kungoita kutyiredzikira. Dai akatozviramba hake akungoda kungobvuma kuda kutyiridzira vanhu but hapana zvaanomokwanisa kuita anongopedza vanhu ngasiyana nazvo zvinhu izvozvo. Aifanira kuramba mashoko akaudzwa namai. Zvese kuramba zvese nekubatsira vanhu kwacho hazvingomuki zvakungonzi ndiwe wagodobori kazvinhu zviyazvo. Hazviiti. Hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa tinotenda the radio inspector Shockman Matono. Regai ndingoti 4. Kuna Victor Katio, Kevin Ziwao, baba namai Kapfumbuti, Kamanu achigwededza, Tinashe Gotora, Traimo Riba, Nobel Chabeta, Kevin Ziwao, na Hita Nyakaringa. Ndopedzesera na Philip Makazu, itakuti hanzi na Shockman Matono, uri Philip Makazu wechokwadi. Ko aita sei futi? Mnogomuti 4. Tipei pfuti dzacho. Frigeti vu. 21 minutes past 11 Papa Isabel regai katipinde muchitoro nevasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist. Bvatenepo lekezanika niko kudzivisanika kuti motivational quote of the day mafaraira vhidi rachikungu ya ntsiku ya lero uno tiri kumapasiwa kana Dr. Brian Ngosi. Dr. Brian Ngosi ari kuti ndikare paukanyanganirwa kakupemberera kusewenza na mphamvu kwa unenge waita ntsiku zino bzingofuna kudereka anango achita chiwowo na bza unenge waita bzacho. Ndikale paukanyanganirwa kakupemberera kusekerera ka kusewenza na mphamvu kwa unenge waita ntsiku zino bzingofuna kudereka anango wense achingoita chiwowo na bzimwebzo bza unenge waita. Gone are the days when you should celebrate hard work. You just need to be smart and the world will do all the dirty work for you. Gone are the days when you should celebrate hard work. You just need to be smart and the world will do all the dirty work for you. Mazuva akare apo waitariswa kakupemberera kushanda nesimba kwa unenge waita. Mazuano zvakungodaka kunyarara asi vanokuziva vanenge vachitaura pamwechete kane kukwenyana. Mazuva ekare apo waitariswa kakupemberera kushanda nesimba kwa unenge waita. Mazuano zvakungodaka kuzvinyararira asi vanokuziva kuti unorema sei vanenge vachitaura pamwechete kane kukwenyana. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Dr. Brian Ngosi. Paita munango. Hello. Hello. Mamuka sei? Tamuka edu murutaura na Praise. Praise. Tiri kutaura nani? Na Praise kudanga mvura kwa mtaro. Praise kudanga mvura. Tibatsirei tinzwe. Ndandoda kubatsira chemarichi. Hapana kana problem hapo. Handiti mari haisi pamutemo ka. Hazisi pamutemo zvekuti anzi mushonga anhu azvibhilivi zvemushonga izvozvo. Saka there is no need yekuti anosungwa nemapurisa. Hafana kusungwa. Patombori na dambudziko hapo. Hapana dambudziko. Praise usadaruzo. Vanhu vari kubirwa kava. Vanhu vari kubirwa but apatorina zvekuita iwo unongongozviavoidhawo kana wautozviziva ndopaunongoavoidha kungotambira mari dzacho. Ukamuona achiuya wotovhara shopu. Wototi kana kuti izvozvi hamuna kana kuti nestroke yetiringotora. Praise usadaro iwe. Ndizvo zvacho. Aiwa tinotenda ingosweresa vaviri vatatu tinzwe. Ndoda kusazisa mama wangu Mai Alexander Chingwingwi na baba wangu Baba Alexander Chingwingwi na Shoni na Christine. Manzwe ere pfuti dza Praise Baba Isabel. Akuita kuti
nasi musi wechina 26 February 2026 day number 57 tapitipidza mugore ra 2026 308 days left kuti gore ra 2026 rifike kumapeto tiri muweek 9 of the year ndangoti ningototuru mukati machirongwa chino cha sports check pabodzi kana motivational quote of the day pa National FM 7 minutes to 10 ndo pafika nthawe pari manje. Hello pa National FM. Hello. Zviri sei? Pakanaka zvakamira sei? Bozve kuti ndiani wedari kupi? Kutaura na Garikai ari pachishawasha. Mukoma Garikai kuri seko kuchishawasha. Kushawasha pakanaka. Tibatsirei tinzwe. Ndoda kutanga nemurume uyu wemari uyu. Ehe. Mari uyu haana kana dambudziko. Okay. Because ari kuuya nemari yake zvakanaka. Asi kubira mukati mekeshi menyu ari kupai mari momutengesero momudzosera change. Asi kupinda seri kwekaunti akaunti. Mari ine makumbo here kuti inozoshayikwa inenge yaindepi? Inenge yaenda kupi? Apa haisi mhosva yake because iye akupai mari ka. Mukoma Garikai. Dai manga muri mimi matengero mamupa change yobva yadisappear maiita sei? Handiriwo wakuziva kuti murume uyu akatengesa mari yake inodisappear. Beta kuti kana akauya ndizvoti handina change. Alright. Hatisi kutaura nenyaya yekuti vakuziva. Tiri kutaura nenyaya yekuti kana auya kuzotenga kwamuri hamuzivi. Mozoona mari yabuda. But mozoziva kuti ari kukonzeresa ndeuyu. Ipapo panoti netsei ipapo. Nokuti anogona kusvika kakuchishawasha uko. Akasvikawo ndizvozvo dambudziko rinogona kuwanikwa but haina ndione dambudziko remurume uyu. Hapana dambudziko. Murume akarongeka zvisingaiti. Zvinhu zvake achimudzosera change akarongeka. Okay. Ndozobata icho chemurume uyu wokutorerwa mwana uyu anga achigara 5 years. Zvakamboitikawo kumaraini kwedu uko kumusha kumasvingo uko. Murume kudzidzisa mwana grade 1 kusvika 7 kusvika kuuniversity akazosendegwa message kuti ndaakuya kuzotora mwana wangu. Amaiwe. Munhu akabvarwa neBP sofanana haasi ari muchipatara mune yakatostroka side saka zvinowanikwa izvi. Asi anofanira kuita sei? Wasangana nedambudziko rakadai unofanira kuita sei? Iri dambudziko rinoda kukanzerewa manje. Unongoda kuwane wogara pasi nevanokukanzera vachikubetsera vachikuti haiwa zvinowanikwa soso but ukazvitora iwewe ka unogona kuzviuraya. Unogona kuzviuraya chaizvo chaizvo. Yapakaipa. Ndizvo zvichete. Tinotenda ingosweresa vaviri vatatu. Ndosoresa mukoma wangu ari kuGwanda uko anonzi Henry. Ndosoresa baba vangu ari kumashava uko vanonzi vachikutura. Ndosoresa nemudzimai wangu ari kuout ari kuBotswana. Right. Ndo chete. Futi dzacho mukoma Garikai pachishawashapo. Rikiti vu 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 vu. Mara putidzi kedzi. Ukoma rikiti vu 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 vu. Tinotenda. Munonakidza vateereri. You are so special. Munotipasa manyemwe mani. Ngazvirambe zvakadaro. Papa Isabel ndawe ndozadiana. Timbwera pomwe mangwana hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela vhiki. Icho kwadi muri Zimbabwe kuti mamukaseko my lenso wari pa TZ extension Martha Makubaba akabata chimuti zvake aripo pa apa. Wamukaseko Clement Chiringana chimuti akabata my balloon chimuti akabata Chale Chembe Jonas Kasamba pamwe na Twitter ariseko vhura moto majusi chimuti akabata. Wamukaseko Biri Takazi akabata chimuti pamwe chete na Maikora akabata chimuti anzi mutandi chisi. Wamukaseko baba na mai maka vari pa Glenora pa driver webasi tinashe gotora pamwe chete na Gogo Solomon chimuti wakabata kwanza ndichise itite muZimbabwe Media Chenge Masara Madambosi vakabata chimuti kwanza ndichise pamwe chete na Cecilia Banda kwanza ndichafamba nacho tichena nacho Trimo Lipa bosi chineke pamwe chete na baba na mai Marecha kwanza risi chimuti tikwenda nacho aiwa ndinotenda muri Zimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata pa number dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa Isaac Ndevu pamwe chete na Constable Forichi. Po rikiti vu. Baba Isabel musati maenda maroverwa ari kuita West Indies ne South Africa. Kuita kuchuchiswa. Pana kumira zvakanaka 71 for 6
yes 7146 palibe kumira bwinobwino apo kana 10 overs dzacho asati dzatosvika saka amene kuti inopona nhasi West Indies neSouth Africa kirikiti 3:30 kune Zimbabwe versus India. Tinotenda tosangana kamangwana mukhale na kutetekera kwabwino. 17 minutes past 12 ndo pafika nthawe pali manje. Tichakusiyani na Nas Gudanga Mole Mlauzi.